are your comments, guys? Where are your comments? Okay, are we? Seriously, no me kutu za mnikiki. Unaona bai? Sina hivi gani? Na bura mtele musingi. Okay, nyaya lulu guys, lisati nyaya lulu mama kaimirira. Handitika Hanziko, handisira maudi. Wait. Now we yakaiswa ku police, sakaiswa ku police investigation. Saka dambudziko riripo ndiri investigation asatanya so kuongorora nyaya yacho akangoti ndipei madetails ndokumupa madetails nasaka mukakati sai audio ndikaisa audio. Saka chiri kundinetsa ndechekuti avasati vamubata. Apa munhu wacho ndichikungotaura naye izvezvo kungotaura ngoti mari ndatuma mwana atopinda kuenda kuHarare kuti anotora mari akuisirei. Investigation vari kundinonokera kuzi binhingi madetails angu vanawo nefone number dzemwana vanadzo. Saka tinototya kuti mwana anogona kuenda pariski. Zviri kutondinetsa kuti zviri kutofambiswa sei munhu wacho pamwari busy I don't know. Saka hanzi nyaya yacho yaendeswa kupolisi. Saka nyaya yaendeswa kupolisi. Yaendeswa kupolisi kwa imbomira kuti uye panapa. Why you don't eat starch and sugars at all? Why you don't eat starch and sugars at all? I don't eat starch and sugars. I don't eat, Samantha, I don't eat starch and sugars. I'm concentrating more on fruits now. Sugars, I'm trying to lose a little bit of weight. So starch, I don't know pastach, I'm not so sure because pastach, I mean, which guys, Zarama Fundera Zaremunga, Munot is starch area. Is starch area. Huh? You guys are so very good. Papa, Mambo itora. Tafsiri ngwana msoro kupata nambo itora. So andisivi. So ndoje kunzi kwa yaiswa ku police case. Saka yaiswa ku police case. The police anzimbomira iri ku investigator. Ani mukona ndoje randi chikudzwa apa ndo audio yacho yanga chiplay. Hanzi healthy starch. Okay. So you can eat that, right? Lean healthy starch, you can eat that. Hanza is. Because don't sadara ndotodya. Anzira Ellen sadza starch. Eka sadza starch. Sadza ndikutora ti upfu vana mapfunde munga chi starch here. Because sadza rema oats ayando blend aya. Ma oats ato blend aya oitwa upfu. So you can't call that starch. You can't call that starch. Brown. No, brown, it's good, like brown salsa and bread once in a while. It's fine. Okay. Now, oats, yes, this is the I eat oats pap. This is the name of oats. Which one is starch, Eve? You are just saying, which one is starch? Manje kana wati oats starch iwo vachoti tinyazo dya ma oats acho saka vati muri kuti kudiko. Did you?
Ndakanzwa kunzi it's almost the same in calories, so brown is best. Brown what, Destin? So why do we eat my oats? Why it's my oats sterek? So why do we eat oats? Why? So mukuro saka. And that apple is sugar. Apple is sugar, but no, it's allowed to eat. Je fruit no fruits. Je instructor say why. Oats mafunde jiyo, it's high fiber, which is good for weight loss. Indizwa ndo zvandaka udzwa. Saka ndichazivi and eat green apple. Green andika ngamaona ndikusaba zino aya. Exactly apple ndo zvandakamboudziwaona, but ndinoda kuti timaste chigame chacho. But ini hangu tacho guys ndikungoslim, it's just that ndikutosa ndikukona ndikutongoslima. Ndikutongoslima iko ndindayenza kutoslima cheko. Ndikutoslima hangu slow, but I'm not eating sadza rachona. Asi ndinodya zari maoats iroro nesezari brown riya ndo randodya ini. Hai ndodya zari yes. Rezviyo iroro Destin. Ndizvo zvandinodya ini. Ini ndikutongoslima basi, but iroro rezviyo remafunde remhunga ndine hupfu wacho ndinodya zvangu shoma. Ndinodya ini, but ndikutongoslima zvikutongoita. Saka ndikada kunyatsoteerera munhu akachakati nopedzera wakutozvura ine nzara usina kana chaunodya. Honestly. Maepo green antogoni anondiitisa ndine problem emazino, saka anotonditisa mazino. Ndotonzwa zvitoiti. Greek yogurt, yes, I eat Greek yogurt. I'm not eating red meat. Ndakatosiya red meat. Ndakatosiya. Iro apple one much rine sugar. Nochinzi usadye futi zve apple rine sugar yakawanda. Asi ndo isiso kujima ngachiti idya apple, that's sugar yoyo, you need it for energy. Saka titatowe ne confusion manje saka torova ipi manje. Toita sei uvhanzi weti ziwiti muzviyo mafunde munga. Hanmona. Ndo zvandiri kuita zvokudya in small portion. Mukanaka kazi kachona ndingodya dzakadiki kudai, so ndotowedzera nemvura ndatoguta zvaita. Protein foods ndizere nawo chiro zvima protein yogurt chimachindi nazvo ndo zvandodya izvozvo zvimwe zvacho. So cleanse red list from what you saw from the zvinokutirai. Cleopatra sender. Azina iphone uya andizivi ameno tichangoona kuti zvinhu zvepashamida tongomirira kuzoona tichazongoona. Meno zvinhu zvepashamida munogona kufambisa zvinhu ka zvorega kuitika saizvozvo mafambisa nyaya muzonyara mangwana ndezvokuti ndanga mamira tione kuti zvinofamba sei. Kwanzi green apples, yes, red apples not for good. I still got that like so red wire. Masai. My protein don't get Masai. No jagana Masai fish madora. No jamadora my proteins madora. Masai fish. But anyway, hande kunyaya yedu. Alright. So guys, ngatinde kunyaya yedu because ndoda kuzoenda ku ZANU-PF. Hello, how are you? Ndiripo kuti watita kwewe ZANU-PF oya. Kai ZANU-PF. Aiwa ndikutoslima ma iya yakanyanyarura mainda ndoslima ndikutoita ndislima. Ndoda kuti pandinosvika pa muna June pasama at least ndinge ndamenyana zvi 80 ndobva ndamira ipapo. 85 because right now ndava pa 100 straight. Right now ndave pa 100 straight kuti nko ndo pandavi. Guys ndakashanda ini kubva ku 115 ndava pa 100 straight because zvino ndo pandati ncha pa 100 ndakadona 15 ndo ndakadona. Saka ndoda kuti ndikadona dzimwe 15. Anomona ndikadona 15 dzimwe ndobva ndamira.
unoona ndo zvandiri kuita ndapa 100 straight ndasarira kuti ndimire ende pa 100 ndofunga dzakaona dzachonaka mahips mahip apa pane nharo pamahip ndo pane nharo hanzi pushing control is the best ndo zvandiri kuita I'm just doing pushing control but pane zvinhu chikafu chandakakata zvachose like white maize meal ndakatokata sugar ndakatokata kana ndikambokreva like pane pamoto ndinoita zvimacraving zveningikirika guys zvokuda kashuga ndinoisa mucoffee black coffee momo ndoisa tuhani tishoma zvezvongoti ndingohwa kuti mapinda tuhani so but anyway ndakutojaira kunwa yakadaro isina ndakutojaira ndakutojaira kuita nezigubhu tine chimwa mvura hanzi I'm 26 and 100 Ashley honestly wakaenzera neni mama 130 inini ndadonha ndatoipa 100 hands injection. I don't do injections. I don't do injections. I don't do injections. I don't do that. Mruma wangu nesura ndo nditanzi kwa Yesu. Because nesura ndakatoshamaka. Ndakatomira pamberi pake apa ntuba kunogeza. Icho nditi kwazi kuzvama kuti change munhu atoperezeka kunge munhu ari kugwara. Ndikati zviya ndosvika renika ndakambosvika apano sei. Ndosvika ini. Ndosvika kana mwachiluza ma 46 kgs ndotoza nei. Ndosvika ini. Hanzi ne 150 zvinoita tingoshingirira juice handisi kutombomwa ndakatoguma udhara handimwi asi kuti ndakazoti kasisikango kanoroya pano padiaries kasisikango ari Australia's kakunditi ndipe address ekubasa ndakumupa kwakutenga zvake Burger King mai mwana kwakuisa zvayo mafries kwakuisa burger iroro kutotenga double upa chaiyo kwakutoisa Coke original ndakangomwa ini ndikazvinondodini ndakamwa suti zvana mafries andazodya ndakadya burger chete zvana mafries nezvima uyu zvezve hanazvidya ndakauya nazvo hanzi I drink coffee with lemon is very nice Selina 120 serious saka vakawanda matozondidarika kaini mati watsogo 85 destin ndikuzama kuti ndisvike pa 85 hanzi it's a lifestyle change apele thank you ndo zvandakaita I'm just trying to get used to that lifestyle you know izvozvi ndinotobika kasadza kangu kevafunde manheru kemhunga ndatoisa mfushwa ndatosoka mfushwa wangu wemunyemba izvozvi mfushwa wangu wemunyemba ndatosoka ndongoisa olive oil shoma animona ndowanza maonion nemadomatisi ndotorova ndongoisa kanyama muairfry kakapoko kangu muairfry zvatopera saka zvandiri kuda ngoita handipe wadoro ana ndina akaona ndinozati ndoyave lifestyle yangu saka manzira ndifa kutogara ndinaona ndichingotambijana mbijana hanzi ni 115 ru watotoipa pa 95 ndinoda kutopinda pa 95 maiva ndiri pa 100 izvozvi ndikambona ndadonha kana zvi5 ndozati zviri kuita gym it's good Jackie I go to gym ndotobva panoita gym but gym remember it's just 45% but 65% will be food, the food that you eat. Papa and I guarantee the gym. They go down gym karna kari, but they go food. Didn't fit in the kadaro, but I can't go gain. That was not nice. Hands na apple juice dini. Hands juice rice. Hanzi Jacobs in Jacobs ndakaigoogle ndakwana ichinzi kwanzi haiti pa weight loss but recoffee inoita Jacob Grunings ndakwana pa weight loss chinzi haiti asi recoffee inoita ndoita ndishandisa recoffee kwanzi yalo 2 since the week kosa sasa ndakato kutobuda marini neshekano jesaza vaudzi tare chokwadi jesaza ndakatosiya sadzai zvachose kutosiya cheko kutosiya rice brown rice iyo chinasi lunch box yangu ya mango na basa ito nditita unditaka fried rice brown rice uzaza ma 50% fried rice kubasa ndiye ndinokuti kapiske nyama ndongo gym 10% nyama ndinandidini body dzakasiyana netsai body dzakasiyana manje body dzakasiyana sezarema osindora ndodya nditori nehupfu hwacho sezarema osindora ndinodya sometimes ndora ndinodya kwemva wakuda ma 250 ungasafa hazviti ndotodya dzangu rezvizvo ndotosita ndatosoka kamfutumfucho tongu ndatosoka so izvo zvideseni ndotoenda ndotorova handiri kuzama I'm trying very hard ndiri kuzama
kwanzi ndingasiye rice tinotodya isusu inonzi chiya todya basmati inonzi ndio basmati basmati iyoyo but mbijana basmati mbijana kusipato ndakatobuda maybe ndakaenda nokugona ngoidya ka one day iroro zvokungobvisa moyo ndakatobuda musipato kwaidya mavheji nenyama chete panyama ndopati kuita problem because nyama yacho handisi kukwanisa kuidya everyday handiidi everyday nyama ukona saka ndinoenda kuzodya maybe mavegetable chete asina nyama because nyama handisi kuida nyama yacho yakandidhina ndichiuza kuti yemombe ndakatosiya yanga yakutondishota zvokutodaro ndikutongodya pork nefish mostly fish nechicken yechibhoi yayo nechicken yechibhoi chicken yechibhoi ndoshura makanda ekunzesa yaya ndoshura inini chero iyo yaya tinotenga yaya munoti kwanziri yekuti yekumusha ndinoshura mazikanda ese ekunze aya ndotorasa saka I just told myself mind yangu yangonudza kuti no but sometimes ndapa 100 straight ndapa pa 100 straight andiri 115 ndapa 100 straight 100 straight hanzi mfushwa mwana ndokutumira ndinawo mfushwa ana ndinawo mfushwa ndakapiwa unoona someone else ndinawo zvebhanti bhanti yakambondiwisa musoro Cleopatra ndichatarisa hangu but bhanti yakambondiwisa musoro ndikuita intermittent fasting yekuti ndinodya ndoguma kudya ka 7 ndozodya mangwana after 11 ndo yandiri kuita ndikuita intermittent fasting ndo yandiri kuita ndodya guma kudya na 7 ndozodya mangwana ndozodya mangwana. So I'm not complaining anyway for now. Zviri kuita hanzi ndimhorise I like Shakira. Alright, Shakira ari kumbobikira mama customer yedu atenga mafuta 3 aribika mafuta ema customer iwayo adanoposta mafuta iwayo ndo ari kuita right. Saka ade panya yedu guys tada kuenda panya ya mai vaya vakatipa namba kunda ingatite fast kurumidza kukwira uye tione kuti tafambisa ngikiri kurumidza kukwira kunda tione kuti tafonera namba yandakupa yaya tifonere bhudhi tipedze nenyaya mai ava tipinde mune dzimwe honestly tipedze nenyaya mai ava pane topic yandakakumbirwa kuti ndizoita I think I will do the topic pamazuva anoteera apa because ndakaitumirwa ndane madays ndichitumirwa mapictures ndichizokumbira muite topic but the timing was wrong. So vanhu vari kukumbira kuti varoda kuchiyanzita netsekana nenyaya dzemadrugs nevana tachikumbira tikungoitwa live yemadrugs aparadza vana dzimba dzaparara. Somebody was sending me mapictures ehama yake nhasi zvimukamuona zvaanga ari nezvizvaari munotoshandiswa kuti munhu wani here. That's the life of a widow inwa coke zero. Inoita here apelele coke zero yayo ndingondifadzawo kuti inoita ndimwe zvangu coke inoita here apelele coke zero because ndakatorega kumwa necoke zero handisi kumwa inoita here apelele right. Yalulu hanzi timbomira nokuti yaenda polisi ndaplaya audio 1 tichimisiwa nyaya yalulu kwanzi timbomira iri polisi saka ndaplaya audio 1 tichimisiwa kunzi timbomirai nyaya yacho ya mapurisa ari kuinvestigata ndaplaya audio 1 saka kunda ihuye tione ya woodpecker zviri nani I'm seeing at least I'm seeing the results. Vekugweru vevaya veimba yekugweru vembe yekugweru mukadzi uya advocate came back to me akandibvunza kuti yakuye kwana mafuta ndotiche oyo akandibvunza kuti haufa ndobva ndamuudza kuti takaisa chichichichi but nyaya yacho iri complicated anyway let me bring them back vozotaura vega yachora iri kuita complicated nyaya iri kungocomplicated so amoti nemakai hanzi mafuta musoro sisi ndafuta musoro here iwe ndaputa musoro here kundai aripiko kwanzi coke zero bozvo imi guys vanari kuti coke zero ine sugar 1 kwai ine sugar coke zero 1 kwai ine sugar 1
Let me see. Let me see. Hello, Maswera. Maswera tamutse kuti tamubata ipa live post topinda patatu takakutira patingopedza nyaya itipedza. All right. Saka makati makazobata hanzvadzi yenyu. Akati andina kungotaura naye zvakawanda ndakangoti kune vanhu vachakufonerai. Hello. haana kuda kuziva kuti mhaka iyi. Madhoti wadero. Nyaya ndakangovaudza. Hello. Makadi. Ora makadi yenyu. Makadi. Tiripo makadi hanzvadzi. Kuri sei? Hello. Madha chimufoni yenyu kuti anoisi kusuro. Makadi zvenyu. Tipo makadi. Madha foni yenyu kuti anoisi. Right. Tawira wanzanzi kwakuri. Vakatadza pananda pakuri kona madha chono kuri vana kuti anoisi kumasure. Ngatiwa foni yokuti bheki. Matsirana makatanozani. Ndawatenga mito. Makatanozani naye madha muzata dzenyu. Vanonzi Tinei. Kimi munozani zita racho sinemu? Inini. Memory, right. Chimwe chaifoni mimi titaure napo. Kuti tisingamunzwa kushando idzi, mapishano idzi kufoni yenyuwo. Ndabva hangu pane noise handigoni kuita. Tinei makadini? Tipo makadiyo. Tiripo. Zita rangu ndoti Tineli anditi. Tauyawo kwamuri hanzvadzi. Pane zvatoda kungobvunza zviviri zvitatu pamusoro pepasisi renyu Memory. Ndisho vakambokudza kuti kune vachakufonerai. Vakambotaura nei? Right. Handisi kuti motenderawo here kuti tibvunze. Kutendera. All right. Handimuudza kuti hanzvadzi yenyu ave kuita bofu. Right. Akuita bofu kudai so ari South Africa kwaari. Handizi kuti imimi ndimuri kunzi ndimi baba Masara. Muri baba Masara kudai so ane vana ari South Africa kwanga achiita zvokushandawo mudzimba cherapisa vana. Manga manzwawo mama handizi mamaronga kuti moita odii momubatsirawo sei semunhu asingasaoni. Inini zvirotondinetsawo nekutoti nditori kumakorokoza kwanditokorokozwawo kumagodzi. Okay. Saka mamusina kumboita meeting kuti mutaure muonesane kuti mungamubatsira sei? Zvekuti mukoma wangu atori kusaudzwa vabereki vedu vakashaya. Vabereki vanyu? Wangu. But imi ndimi baba ndimi baba muripo zvei? Saka mime ndimi makutorongera kakuti hanzvadzi yenyu kuti muona kuti mungaita sei mungamubatsirawo sei because iko zvine zvatosara nevana apa hachaoni saka hachazivi kuti woita sei. Ndotsvaga kuti kana paine pane rubatsiro awangatotibatsirawo anokwanisa kana kubatsirawo. Alright, hanzvadzi hanzvadzi yenyu iyi ine kune kunonzi kwaigara vabereki mai vake here kwamunokustendi kwamunogara ikoko kunonzi kwaigara mai vacho anokwanisawo here kuuya kuzogara? Ndingati pastendi pedu ana mudhara wangu akasiye kastendi kacho kadoko kane marozhi 4 saka titori 2 boys ipapa. Saka amukwanisi kuti agare nemi hazviti? Kune kutokumbira kana kuna sabu. Kuti agare pamba penyu anenge akuda kufanwa kukumbirwa kuna sabhuku? Kana anokwanisa kutsvakirwa pamwe pekuti vagare because ane vana vemukwasha akafutika. Saka vana vemukwasha vadiwe payati? Kai munozoona zvichiita here kuti vana vemukwasha vazochengetwa
pamba ipapa. Handizozivi hangu but saka inini hamene uchiona kuda dzinosiyana ndingarasha here mwana wamai vangu nokuti ane vana vanavo orasha vana vake. Aiwa haungarashiwe asi kuri kuti kutaura nasabhuku vanokwanisa kupiwa pekugara. Zvino sabhuku akavapa pekugara pacho panenge pakavakwa here? Ndo chinenge zvaakunetsa manje because ini wacho handorinawo mari. Because tatakumbira kuti muyadzi imomo hamugoni kuvachekerawo here pekuti vakwanise kuvaka muyadzi imomo? Kunenge kwakutotaura nawo tambogare pasi. Asi munogona kuvachekera here pekuti muyadzi imomo muvavakewo pavangoitawo pavo pakona pavanovaka? Zvinenge zvakutoita because kana kawatoshayika hapana zvekuti wangaita. Ndinonga zvinenge zvakanaka mungangomuti pekuti angogara kwanisa kugara nevana because idambudziko ratopinda ende kuti amboka zvitona Dr. Chigwere ichika ichi ndecheropa, that means chinogona kufuma chiri kwenyu mangwana. Ndecheropa, ndecherudzi chinotevera rudzi, glaucoma haingotangi inototevedza rudzi. Alright. Aiwa hama itai ino zvaraida ngobvunza chete. Alright. Nazvita. Kundai. Mom. Martha. Martha tidati brother yenyu makatoiudza nyaya yese. Makatoimuudza nyaya yese zvairi because maanswers ake ari kutotipa ka maanswers anotove in line nezvinhu zvatakataura nemi pano. Anomaona atouya nemaanswer kudhara. Anomaona atouya nemaanswer enyaya yatakataura kudhara. Imi makatogara matotaura nyaya dzenyu ndari kuti vanhu vakauya vovaudza kuti ndotsvagirwa pangu ndozodai kuti namba yange isiri kubuda pesa. Handina kumbomuudza everything but takangotaura akangondibvunza kuti vanhu vachada kufona ndeve chii ndobva ndangotobva tangorondedzera nyaya yacho iyoyo. Because chero ndisakatombodi vanhu vatanga kutaura vari mukomenti kana tiri kuti makomenti ambori kumaverenga ima mutogara makomenti ango zvataimbotaura pano ndo zvaangosvitotaura ikoko munhu asingazivi nyaya kureva kuti nyaya iyi exactly kuti ndopaupiwa nasabhuku zodai handisita kuti unobatsirikana nemadha zvakadai zvinodisteba manje zvinodisteba tachida kunzwa pfungwa dzake sezvo imi mairambira kuti abva tichavaudza kuti vane mukwasha vana saka ndorasa here sisi vangu nokuti vane vana vanavo voraswa here vana vasisi vangu so munondiomesera zvinyachicho munobva mandiomesera manje because comment section inenge yakamirira nyaya youya yakadai ibva itaura asi mene musati tamapenzi muri kuona dzine dzakataura pana vanozvitogwa neyazvatu yakaudzwa inyaya yakatogwa kuseri ndabva ndapusa ende zvitogwa ndinonyezona kuti yakatogwa kuseri ndabva ndatopusa. And for someone who was brother yavo hawawirirane nebrother yavo all along, and then all of a sudden brother she did not even have a bad word to say about her. Anotomboratidza kana kuboikana kana kuita sei kuita kunge anga achitoziva zvese ende muri pakuwirirana. Amen. Ukembodona mondidetsa futi mati. Makomenti vanhu zvakatora mukomenti section ndatosvika pakutopererwa ndatosvika ndoenda mberi ndichiti kudii because monisa manguya kaoma kana nyaya yenyu iri straight forward there's no need yekuti mukoche munhu kana kudii maingotsvaga nhamba chitombomutujuma vongozvidza noti right now varungu vacho ndiva vari mukomenti section now mukadzokera kumakomenti ndabva ndastika but handina hangu zvinhu zvandakambovaudza vakangondibvunza kuti vanenge vachida kufona vachidei vanhu vacho mukabva mavati chii ndikavaudza because pavakafona ndo pataitaura nyaya yeproblem iyoyi yangu iyoyi nokuti vanga usingatozivi kuti ndiri kuno kuharare. Mati makavaudza kuti kudii? Ndakangovaudza izvozvo zvekuti vanga vakuda kufona kuti vakukumbirei kuti mundipewo pekugara. Ndopa makabva madiscussa ka because obviously akabhanda zoti musei ndopa makabva mataura nyaya yacho yese ndosaka angodaira wachidaro. Inini handina hangu zvandakambodiscussa hangu naye zvakanyanya
because akatongofona nguva diki zvake. Yeah. Now in my comments, it sounds very cautious to say book and good for a vachitaura madha vaita kunge pane kachitsotsi so for harause kana tikamusiya brother will give a room nyaya yacho yabva yaita madupols hatiendei pane tisimeri ava ngatimbomirai hapana kujika because zvoiswa zvapindurwa ndozvakataurwa pano moms yanot serious muda kubatsirwa motaura zvinhu zvakadai ari kuda kushandisa madhayati kuti vamubatsire no vakoma ngavachiita vega madhiri aya ane kautsotsi mbijana vakavaudza iwawo nyaya yosetitetisiya chimbosiyanai navo matadza kuronga mesi dzenyu mukoni makomenzi andikuverengai ndabva ndapusa handina hangu zvinhu zvandakambotaura navo hangu. vandapusa vozi vakatotifonera vakatoita zvekutotijhumawo futi ndasingatozivi nhamba dzacho nhamba dzacho ndanditori namufoni mangu. nawo heyo timu yandofamba naye maji yakujamuka. Hello? Ndakupusa. Hello, Sis Meli. Hello, my sister. Ndateerera pachitaurwa nevanzvadzi vedu vanga vachitaura. Nyaya iyi itongoonekwa pachena kuti brother venyu, my sister, havana kana neproblem yokuti mudzokere unogara kumba kwenyu. But chinhu chamamatogara matodiscussa sekutaura kwamakamboita before musati tichida kutaura nyaya yenyu chichironga kutaurwa nebrother yenyu. Imimi point yenyu maingoda zvenhingisabhuku deo. Of which ndo zvamaenda mukanoita tip off kuti vataure nezvesabhuku deo. Manje hazvibude hatikwanisi kubatsirai kana musiri honest. Of which takatori kubatsirai zvakatowanda. And we're willing kuti tikubatsirei. But mawira amaita nenyaya yenyu manje haisisiri straightforward. Vozotara wamaita taifunga kuti hanzvadzi yenyu hamutowirirani zvachose at all. But pataurwa nehanzvadzi yenyu hapana pavambotaura pekuti hamuwirirani kana kuita sei. And havana kutomboratidza kuti munhu uye akaomesa musoro. Saka haichanzwisisiki manje kuti which is which. Iyo hanzvadzi yangu problem yavainawo iyo chete hanzvadzi yangu. Kana vachinge vatodhakwa ndopavanoita zvinhu zvisina basa. Aiwa, katika pane pamwe mumba pamba pane vanhu mune vanhu isusu tinotori nehanzvadzi dzinotomwa doro ende dzinotodhakwa. But imi muchiziva munhu wenyu sehanzvadzi yamunoziva kuti ndounhu hwake, imi munogona kutotira kuva avoida pakadaro because tinoti kuti vanodhakwa every single day. Because chero imba iripo yakangosiyiwa nevabereki iyo yacho iripo haina kana neglazi kana one. Ipapo pamba penyu pacho achipata achiti mukapiwa panovakika tokubatsira kuti pastendi kusiri zvekwasabhuku deo pastendi pevabereki venyu pacho ipapo. Ivo ndazwa sekuti vanenge vabvuma, havana kubvuma here. Kubvuma havo, but ivo suggestion yavo yanga iri yekwasabhuku deo semateerero ndavaitawo. Kuti zvinhu zvanne mama makatotaurirana before mauya panapa makavafonera mukataurirana, saka vangouya neangle yekusabhuku deo kuzobvuma kunge wabvunzisirwa naSisi Meli kuti vazoti okay tina mari hamunoti hazvisi fair here kunesu because hamusi munhu anobatsirwa pamatayari, tinobatsira vanhu vakawanda of which tatotrya by all means kukutorisai pasipoti kuendesa maziso zvese, but zvimwe zvinhu munofanira kunge muchiuyawo muchitiudzawo chokwadi kuitira kuti tisaramwe zvinotiitisa usimbe. Hello, Sis Meli. Hello, Kola. Pane miraini bosi kapane comment yandawo.
hanzi madha wada kuunza zvikomba hanzi vari kuda paone kuti wada kuunza zvikomba vanhu madha maakupa vanhu zvekutaura mukuzviona tozoita kunge tiri kuseka problem but honai vanhu zvava kutaura but ndaona sekunge munhu yakatengwa haasitori hanzvadzi yake why is it wari kuti hanzi bhudhi wangu awazoita kundifonera chii chakaitika musi wamaitsvaga nhamba uya wai vasina kubuditsa nhamba then pabva baba vangu vachitaura vakaburitsa nhamba yavainayo yavaiti nhamba yakudhara ndiye vakaburitsa ende plus sisimeli baba variti vauya vachibva vaita sekuti vari kutonzwanana vari kuwirirana but musi yavaita vawirirani tichaona ndofanira tida kuti tiyatsomata chokwadi munoona dei vangobuda ipapo anoona kuti baba vangotaura negama from the word go mutaura kuti nyaya yei votonzwa nyaya votaura kuti tatichaona but vangoya vakaenda with the flow anoona vangoya vakafamba the flow ka1 baba vazvokuti saka tuzonzwisisa kuti hapana kuwirirana pane vanhu nemawiro avaita sesimeli. You should have said it kuti tombomudi kumuona pano munhu akazodai akadai kana kuti chii vanenge vatobudisa matrue colors ake munhu asinganyara anotaura sesimeli. waibva waita kunge wabva waudzwa zvinhu zvekutaura kunzi itouye mutaure zvakati mungotaure zvakati ndiwane kungopiwa pangu ndozvandaona hangu. Yes, it's obvious which is wrong. Right, saka todi mamaza ndakumboisa nyaya yenyu paside honestly speaking because I'm seeing the comments here. Ndo vanhu vacho tinobatsirana nawo vachikondopita tese but the comments now are not zvinotiitisa usimbe ndakumboisa paside zvinotiisa paside tione timbobira paside because moyo ndapera pawo sisimele vanhu vari kutsvaga komende yechikomba ndaiona varida kupirwa ndapererwa ndamira ndatosvika pakutoguma mazatomboisa nyaya yenyu pasaiti handiziviwo because ndoshanda nevamwe kandi ndakutarisa zvekutaurwa nevamwe vacho manje zvakutaurika panapa ndozvandakutarisa. I really wanted to help you, but nobody is occasionally zvitango investigate. One can mistake kudai so vanototi makasi because taneta nekungojuva vanenge vachingojutawo vachingodai. Andimanzwa madha ndikukudzwa yakutombomira hangu ndochombomira yakadari paside because comment section yekuti hamugoni kuona inde maiona maitozoona pari kutopfuta pacomment section saka nditomboisiya meno kuti zvichazoguma nekuita sei. I don't know honestly mototaurana nabhudhi vaona nemnina kana zvaita I don't know now handisi yangu kuti muchapafambisa sei. I don't know honestly, I don't know vachafamba sei. Kola hello muri sei simeli? Ndiri right kanjani? Ndiri boy ndachida kubvunza kuti pana madhawo pane akamboonawo here zvechokwadi kuti ibo aiwa vanorwara ivo vanotorwa zvichiwa aiwa that one is not haisi fake. Okay, haisi fake handiti takavakwidza bhazi tisu takakumbira kumabhazi edu everything kuta anotorwara. Okay. Right. So mother tozotaura edu tozotaura time ndasvika pakunetsekana guys zvinenge zvakurwadza hazvo but there's nothing I can do. Hello Kola. Hello. Hi Kola. Ndiri sei sisimeli? Ndiri right kanjani? Mushe inini chiri kundinetsa pana mama vedu ava nditika iwowe kana uri like alright toti ndini ndawirwa nedambudziko iri ndine mabrothers angu obvious pamba pevabereki paripo sisimeli. Why mama vari kutadza kuenda kunogara pamba pevabereki? Ndo pari kunzi pari kugara hanzvadzi iyoyo vakatosiyana vari 2.
pari kugara umwe munhu. Hanzvadzi dzacho idzodzo. But sezvazvaita manje saizvozvi zvanditika vangatadze here kunopiwawo kana paside bonzi chiraraiwo umu. Obvious imba yakavekwa nevabereki, but muri kuziva kuti vamboti hanzi imba yakavekwa nevabereki haina kana maglazi, imbovabvunzai. Havadaro vataura kuti yakati kana kadhakwa anonetsa anopwanya. Aiwa vati imba yakasiwa nevabereki haina kana maglazi. It seems like imba iripo akapwanya iripo haina kana maglazi, akapwanya even mawindow frame akafonyoka, ndozvavataura. But chikeni rinovheti imba iyoyo vesa maglazi vogadzirisa zvisipo vombogara ipapo. Panogara iyo hanzvadzi yavo iyoyo nemhuri yayo. But our idea ravakateerera life of the words go yanga iri kuti muyadhi imomo pane kuti sabhuku unovachekera pamwe panenge pane masango poda kuzogadzikwa tina mari yacho. Muyadhi imomo vopiwa kona yavo vovakirwa kana ka2 rooms kavanenge vachigara nevana vavo semunhu asingasaoni. That was the idea. Mistake yavaita vakabva vaenda vakanotipira hanzvadzi ndoda kuvakirwa nevamwe vanhu, saka vakazofona iwe dai ngozo takataura pano nezvavakataura nokuti hationani nehanzvadzi haisiriyo zvabuda pane hanzvadzi. Hanzvadzi yatombotaura zvataimbotaura tatatombomubvunza kuti aiwa tinoenda kwasabhuku vachekera pavo zvavaitaura ivo ndozvakuya zvivatakuwa neya. Saka zvobva zvangotaridza kuti pari zvinenge zvakunetsa. Okay, sis Mary, thank you. You can drop me. All right, gone. Hapana kumira mushi. Right. So ndiyo nyaya yanga iripo guys. Saka apa panesa tomboisiya takumbosendeka paside guys. Ngatimbotaurai chimwe chinhu guys chiri important chiri kuitika kuinbox kwangu. Pane chinhu chiri kuitika kuinbox kwangu uko. Ngatimboonesa naye. Handizivi ndoda kukupa flow imimi. Handika ngenda zita live ndadzoka kuchimani. Ndataka naenda kuchimu 1 hour afudzoka. Maripa. Atengeswa ndi pacho. Antengeswa post office antengeswa. Maripa chacho kudesa ya maripa mapapuza antengeswa post office. Kusenda mimi. Nantora katangu kunigiri ko use pane address yeku Canada. Andika ye Canada iripo then yemuno usaise ne F nzi mafuta satumire ne every tumira ne Royal Mail because every course ashwi no returning address. I madigari pa some address. So guys muda kuti timbotara nyaya iri kunetsa ku zvivana vekosha ndingafita kana shamwana wamai vangu nokuti kwaita mwana wekosha hakuna zvinhu zvakadaro. So ndoda kuti taure imwe nyaya iri kunetsa. Aiwa ichokwadi but kati kuti handishandi ndega kadhiya ndinoshanda neipowo nevanhu ka vanhu vacho ndivava vari kutaura handisirini deisa zviri kuitika ndiri kuita ndega inini. I was just going to take a decision. Ndoona kuti ndatsvaga munhu anodzifambira paground. But it's not, yes, it's your personal to do. It's not me, alone. I work with people. So I have to bring back to people. Vanhu votaura kuti tozvivamsasei. Saka kana vanhu vacho vanobatsira vakati it's a no. This means like I'm fighting a lost battle. Anomaona. Ndo zviri kunetsa izvozvo. So, pane nyaya tinoti tionesane guys. Thank you for the sense. Ndoti taure panapa. Kune madiaries ari kuuya kuinbox. Andika kuinbox kwangu zveshuwa. Auya kuWhatsApp madiaries ati oya achiti ndinokumbirawo kuti mundibatsirirewo baba vangu vari kugwara kana kuti ndibhuti vangu kana kuti chii. Oya ndipapi pakanekwa Dr. Nai guys. What do you say about that? Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo because ndakuita kunge inini ndisiri amene zvandiri kuitawo kana kuti ndoita say I don't know. Anomaona. Ndoita sei anobva atikuuya ndina baba vangu ava bhuti vangu ava toita sei guys because inini ndaunda kuti aiwa nokuti tikata zvehama dzamakuunza idzi ini ndakutokwanisa kuti ndidini ndiunze hama dzese ndichingoti ndingarwara ndingadambudziko ndingadai. Hatina kuti tiri kubatsira vamwe vedu here pano umwe wedu anenge ari iwe handisi zvinoukayana namai nabhuti nasekona tinozozvigona here ameno guys ndiri wrong here ngatiwanisane kundaitaura helo. Ndanda kuda kutaura zvandikuda kutaura but ndabva ndaona sisi wangu sisi letu
vari kutopopota mucomment section kudhara kuti kwete, but nachida kungoti nachida kutaura namadha vaitsoti vachiripo kuti kana makanganisa mother, it's just good to admit kutaura kuti guys pamwe ndakaita mistake ndakadai so mutsanangura, but ivo vacho vari kuzongoti nyarare vongoaccepta zvese zvataurwa. But isusuwo nesu guys dai tangoita mwoyo murefu navo tatiraya kunzwisisa kuri kubva situation, we can call this brother again tovabvunza kuti mimi munonzani, zita renyu senemi yenyu, kwamunobva ndekupi, vakataura zvichienderana toziva, tobva tazobvunza kuti ko mwana wamai venyu aita muwirirane, let's just verify mastories ese aripo, and then kana taverify taona kuti vari kutaura chokwadi totraya kuenda mberi nekungovabatsira even ne1 room. Remember, this woman is going through a lot. Pamwe zviri kuvanetsa kuprocessa all of this information, kurwara kwavaita, kubva vazoita bofu kuita sei, pamwe ivo navo vakutofila kunge vari kutoluza even pfungwa dzavo chaidzo. So maybe that's why she's just all over the place. I do agree kuti nyaya yavo haisi kumeka sense, zvimwe zvacho zviri a bit dodgy, but you know sometimes patinoona tiri kuda kubatsirwa nesuwo pfungwa dzinobva dzazotanga kufurira kuti aita so, but I do believe kuti she has a problem and she needs help. If we're helping her, we're helping not about zvimwe zvese, but just so she has shelter nepekugara nevana vavo. I'm just imagining kuti ongomukaunza uchaona, it's difficult, it's a lot to handle. And panenge pane vamwe vanenge vachitofurira ovha kuti wataona kuda kubatsira chibva watonyepa kuti zvakati, nyepa kuti chakati. Iye mudhayari munhu anoziva nyaya dzedu panapa mudhayari kuti panapa vanhu vanotsvagiridza nyaya kusvika chokwadi chabuda. She should have known. Kana kuri kufurirwa akafurirwa nevanhu aifanira kuziva kuti chokwadi chabuda. But at the end of the day ngatitei mwoyo murefu, like we always say, it's a ministry. Imagine kuti dai Mwari vaitiita zvatinoita isusu towards other people, kuti mumwe munhu akangokanganisa chinhu takutomukanzura tototi uite no hazvichatoti takupfuurira mberi. And I do get where you're coming from, Mother D, kuti vanhu vacho ndiwo mbinga dzacho dziri mucomment section. Kana vanhu vacho vatotanga kuona dodginess, imimi your hands are tied. But I'm also here to plead on her behalf, to just say kuti the same way that we expect God to continuously look at us, forgive us and understand us, let's also try to do the same for our sister Munhu ane mwana and she's going through a tough time. Paakanganisa, we need to be open. Better kutovhura edu malines acho tovatsura one by one, tovaudza kuti next time kana muchibatsirwa itai so, but at the end of the day tobuda nesomething chiri productive. If we can do the same and hold grounds and hold the fort for vanhu vanouya panapa savana precious vasiri madiaries, tomirizika even tichitukwa kumastreets kunzi mukuita chakati, but tinomirizika toti chatongozviita chete. Let's do the same for our sister. She's stuck by diaries. Achiri right. We need to do the same for her again now. I plead, Mr. Rajesu. Right, comments because I look at your comments and it's funny enough. You are the same people now who are saying amen, sure, cola, amen, cola. But you are the same also ajita. It's now back to you again, comment section, and because we do this thing and we do this thing together as a family. So now it's back to you. As much as I really wanted to help Maya, because I understand Nyaya Vupakutanga. Todzoka, what do you have to say? Hello, Sven. Okay, Sis Melly. Sis diary. It's okay. It's not gonna write something. It's not a big deal. Let's just forgive the pandemic. We all make mistakes. We're not 100% perfect. I think in a situation where I'm in Wabatira. Yes, let's do it for her. All right. Then tozoya panye kuti varukuya nehama dzavo vari kurwarirwa tese sisimeli tine varwere inini mukutoziva situation yandiri right now, but we cannot afford kuti munhu wese ane hama dzake. Ndina baba vari kurwara, ndina mbuya vari kurwara zvamunoziva, nditi tikauya tese tichitoda kubatsirwa, do we
hatizombokwanisi because tese tori nevarwere kudzimba takanyanya kubatsirwa hama dzedu dziri kurwara. It's a no. Muri kuona chimwe chiri kunetsa comment section when you are asking kuti hama kuna baba takazama kunosa na baba phone number yababa inobuda phone number yababa haina kubuda yakanzi avana phone vanofona iwe nefoni dzakasiyana siyana. I really wanted kuti tinde makona ese so that tiyatsobatsira tichiziva hanimona takamira pachokwadi hanimona tichiziva nyaya yavo munozoti guys ukauya pano ukatodza chokwa zvatirika tinobatsira tichitoziva kuti nyaya yako yakamira so kuti tikada kuitsvaga inobuda ichingori sezvairi straight. Hani munoona so kona baba it's a no because atikwanisa kuvawana baba zvakanzi baba ava zvorugamo zvakanzi baba ava namba havana so we only stuck in a sekuri vavataurwa and right now it could be tinogona kuti nepapa ine munhu ari pagiranda anogona kuenda kwamutare kwacho oenda navo kwamutare kwacho tonoona because right now handizozivi tenge titi tikuvaka katozonzwa kuti vari kuvakirawo kumwe kana vachikwanisa kuenda kuzokiliya vega pavanopiwa nasabhuku hama dzichabatsira kukiliya ipapo kuti vazovaka we don't have a problem chandakati so hatina imari yekukiliya land yaunenge wapiwa nasabhuku inenge yakazara miti nechi totenga kukiliya isusu ndo yatakati iyoyo hatina mari yacho tine mari tinogona kuita mari yekuti vakurumidze kuvakirwa vavakirwe zvekuzokiliya land chaichayo tisina mari yacho guys ndo zvandakataura asi kana ivo vakaita hama dzinokwanisa kuvabatsira kuti vawane panokiliya vopuhwa wana sabhuku pakiliwa ichitozongovaka aiwa tinokwanisa kuti tizviite. Yeah. All right, let's go back. Kundai ngadzoke tifonere sekuru vaya zvakare. Panyaya yemadhayaris ari kuya nevarwerewo aiwa nesu tingatoenawo because tese tine aiwa iye ndangoda kuti titaure vanhu vazive but we are not going to do that. I'm not going to do that. Hatingaiti zvakadaro tingazvikwanisa here. Hatiite zvakadaro. Nesu tinadzo hama dziri kutorwara dzinoda kubatsirwa saka we cannot do that. All right, iripo. It's a no kumadhayaris iyoyo. All right. Ngatitangei nekuna bhuti vaya back. Kundai dzoka toni. Mamuripo guys from the word go we wanted number yababa vevana so that titaurira baba vevana kuti vazive kuti siri condition yemukadzi yakaita sei pane vana kavaripo apa hani maona but number yababa vevana yakanzi hakuna number baba vacho vanofana number yavanoda and we were like stuck hani maona we were like stuck so enibawafonera beki vakaipa. Hello? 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 Yes, mother, munoza handizivi hangu. Ndiri kuda kupa chance. And for me to plead, because ndoshanda nevanhu. Please, panapa mukapangoita kunge chinhu chabhedha. We will stop kubatsira. Tinotongosiyamozviziva. Handiti. So, munoza kachitiyete mukaona kuti zvaonekwa kuti ndambotaura nabhuti. Kutaura chokwadi kuti kutaura chokwadi hama dzangu semunhu ari desperate kutsvaga rubatsiro ndakanga ndangotiudzawo bhuti chokwadi kuti bhuti ndine vanhu vanoda vandibatsira so vakazongofona ndandavati zvakati kuitira kuti mubude pachena nokuti tinozotsvaga chokwadi chinobuda hachimbozorambi chakabata pasi chokwadi poita sekuti manje muri kuvanza zvinhu zvakawanda kana maakutonyepa hanimaona kwete nge muri kuvanza tichida kukubatsirai but handishande ndiri ndega timhura chero riri riri kutoongora iri ndoti machira ndoshanda naro ndivachabvisawo masendisendi avo tikubatsire. All right. Hanimaona saka dzidzai kutaura chokwadi makanzi hajadzi kuti kudii. Ini ndakangotaura izvozvi zvekuti pane vanhu varoda kundibatsirawo kundiningirikinape kuti ndigare sezvo ndisiri kuchakwanisa kushanda saka vanga vachiti vanoda kukumbirawo kuti mundipope kuti nditese ndigare. Ko zvevasabhuku zvanga kutaura zviwe because imi ndiri maisajesta pano kuti kumasabhuku ndikapiwa pangu ndikadai ndo zvaatanga kutaura mamuripo kuti aiwa tikaenda kwasabhuku tikanokumbira pake akapiwa pake akazviwepi. Papapo ndopane pangoda ndisingazoziva hangu kana iri pfungwa yakewo hake because
kutaura chokwadi iyo hanzvadzi yangu ka haasi munhu wokuti anogarisana nemunhu because anenge achingova right kana asati agagwa saizvezvi. Right, saka mama dzenyu idzi dziri kuti dzinokupa here mari yekuti muclear land kana mapiwa lese mapiwa yasabhuku vanokupa here pekuti muclear land hama dzenyu vanokubatsira iwe here kuti vaunganidze vasemiseni kuti muclear land yepamunenge mapiwa? handinambobvira hangu ndamboziva kuti vangazodii but handizivi kuti ndikakumbira kana ivo vacheivavo vasekuru vacheivavo hanzvadzi yangu yacheyo pamwe da anogona kundibatsirawo handisi anokubatsira ine nemari yacho. Regai tifonere bhekiyo hanzvadzi yenyu yacho I think tione chanoita because satina mari yekuclear land honestly speaking yamadha hamusi mega munoda kubatsira vanhu vakawanda. Tesitongotiwo kuti ehe saka tetichingoti tikadai todai so kana ari kuzokwanisa kuti anoclear here maenda kwasabhuku kwacho ikoko mukapiwa akaclear paclearwa mukazotudza abo kana chakashata kundaifonera bhuti vai. Hello, hanzvadzi today tadzoka zvakare. Tatiri kukumbirawo kubvunza mataura nyaya yekuti mukaenda kwasabhuku musabhuku mukaudza sabhuku anogona kumuchekera pake kana akamuchekera pake let's say sabhuku amuchekera pake padiki pekuti agare nevana imi munokwanisa here kumucleara pacho panenge achekerwa because pane paida kuzoclearwa ka munokwanisa kuvacleara? Ndinokwanisa. Alright. Munodzokera kumusha rini? Ndiyafana yaro chayo. Mati? Vhiki rinotevera. Okay. Saka tomiitira kunzwa kwamuri kuti kana masvika mataura nasabhuku iye anouya here ikoko? Ndiani? Iye memori anouya here kuti muinde mese kwasabhuku kwacho kana kuti panofambiswa sei? Asati. Ati vanofanirwa kuti vavepo here? Hello. Tiri kuti vauye here munoona sabhuku pamwe chete muri pamwe chete? Kana ivo vangoenda kuita sabhuku venyu vanonzi ani sekuru? anonzi Mushonje. Mushonje riri village rekwani? Kwabatsira. Matsira. Batsira. Alright, imi ndimi wekutanga mubamana memory. Aiwa. Hello. Imi ndimi wekutanga mubamavo. Aiwa, ndiri number 3. Alright. Saka vamunawo pamusha vamakashare nawo pamwe chete ndiwo muning'ina kana mukoma wenyu? Ndi mukoma. Alright, mukoma vari kutiwo nezvaitika kuna sisizvo? Hazana nembotaura ari kuSouth Africa. Alright, saka kana uri kuSouth Africa avo marooms amakadivide anogara vanhu? Ane maroja avo akatotirwa kwatoka. Oh, pane maroja. Saka maroja zviri. Hello. Hello. Ndiri kuti tikataura nawe vari kuSouth Africa vambomuti afane kugara mumba imomo nekuti kana taakusiya mainini vachigara kunze isusu mari yacho yekuti tivabatsira hatisati tatomboona unless kana imi muchitibatsirawo nepamwe pashoma pekuti titenge zvidhina munhu avakisirwe toita sei nekuti kutobatsirana budi. Mwaikwanisa kuvabatsira nechii? Tinenge tichingoitawo hafu tichisangana pakati. Imi mama muri kuvabatsirawo nechii semwana wamai venyu naibhudhi tobatsirana?
nekuti hatingamurasika nekuti pane vana vevakwasha. Vana tinogona kutaura nababa vacho vakaenda kuna baba vacho, asi ko mwana wababa wenyu oita sei? Vane nhamba dzamukwasha wavo here baba vevana? Ini manje ntorino chinhu tiri kumakorokoza ngokorokoza kudai. Alright, ko namba dzababa vevana munadzo? Nditorina. Kundaina sisi vavo. Mumwe mubvunzo wangu uripo ndewekuti ukama hwenyu nasisi venyu hwakamira sei? Manga muchiwirirana here? Hamuna kumbobvira manetsana? Hatina. Tinotenda. Nemumubvunzo here madhatina? Handifunga ndizvona chidangobvunza kuti saka kwasabhuku kwacho vanokwanisa kuti vainde zvarini kwasabhuku uku tinzo kuti kwapiwa here land yacho kana kuti hakuna, because sisi tatiri kuzama, hanzvanzi sisi takatiri kuzama kuti titi mukumbire kuvapaka chiposheni chekuti vavake, saka ivo vari kuti zvinonetsa, munozogwa, munogadzirwa, saka kuti muzorwa zvinonetsa. Ivo vacho vanga vari kuti chihansana mbotaura navo kana. Ndafunga kuti ndivo makataura navo paya pamakataura vachikuudzai kuti pana vanhu vada kundivakira. Handiti ndo vakakuudzai kuti pana vada kundivakira? Alright. Vanga vakakuudzai havo kuti vada kukuvavakira vacho ndivanani? Ungasina. Alright. Saka maloja, pane maloja mangani nai kundai? Maroja aripo mangani sekuru? Pane 4. Nekuti pane 4, hanzi pane 4 maroja, saka imba hombe zveinai sekuru? Ipapo paraita 2 rooms. 2. Iri kupi kwacho? Makondiwa. 2 machi? Makandiwa. Okay, vakaita 2 makandiwa, pakapana naminda 2 like. Okay. Saka tinofana kugona kutaura nemukuru here naye hanzvadzi kuti vafana kupa ava pekugara, maybe tichitsvaga kuti uyu avake pake, atsvage awane pake avake, kana pakona pamunopa kuti akwanise kuvaka avake. Ari kure kana inini ndinokwanisa kungoatendera kana zvatoramba zvikasamukuzaita. Handingazovashairiwo kana pakona ivo pekuti vavake. Hamuzoshairi pakona. Thank you very much. Hanzi handishai pakona pekuti vavake. Hanzi handishai pakona pekuti vavake. Ndizvozvo. Saka tonzwa nemi mungadzoka bheki kwatiri zvarini? Ndinenge tonzwa nemi. Tingakufonerai zvarini? Chero zuva. Nditeta kuita kuti vauye tovapa mumwe munhu voya naye ikokoko, voya namemori wachona, then movataridza pekuti vanogona kuvaka apa. Isusu toplana tichiziva kuti vakapiwa pakakura sei pekuti vavake, panokwanisa kuvakika zvakaita sei. Kana vangofonera pamwe nende chiri kure ndongavatitaurira kuti pakati paya. Kuti vati vari pakati pepa ndipo ndoda kuvaka vokuudzai. Alright. Saka regai tinzwe naivo, then tozokufonerai bheki tichikuudzai kuti kana isati tatozva zvanaka kana kuti mukadzokera kumusha imini, ivo vokwira voya nemunhu ikoko kumusha, moonesana kuti iwewe chivaka apo. Makavaka ipapo mavataridza manje isusu tochiona kuti panovakikawo zvakaita sei. Plus tasingadi kuti tiite zvinhu izvi bhuti vacho vakuru vekusauti vasingazivi, tiri kutokumbirawo nhamba dzabhuti vekusauti tivazivisewo zvakare, because hatiri kuita kunge tiri kutonga musha mevanhu. Nenda kutombonzwa ivo vacho vanga varusadze ndovangakwanisa kunga vatori nenhamba dzavo ivo. Alright. Titange tavapirawo kuita kuti vazive, tisazoita kunge tangoita zvinhu hameno, vazivewo kuti ndo zviripo, then tozobva noti kudiwo. Alright. Alright. Zvakanaka hanzvadzi, maita basa. Nemaita basa. Wakataka. Right, mother? Right. Muri kunzwa zvitogwa nehanzvadzi yenyu. Kwaari hamuna kana yenyu bhifura munaro.
ndautingowirirana ende yakutotaura kuti handingazosii ndogona kumutsvagira pakona pekuti avakewo, asi ndiri number 3. Tipewo nhamba yabhudhi yokutanga takutongototaura navo tichivazivisa mafungo tichinzwawo pfungwa dzavo. Alright. Tisenderei nhamba izvozvi titovafonera izvozvi. Handina munhu anozibatsira panapa. Hapana munhu ari pamba. Ndinomutsvaga munhu anondibatsira kuti anditsvagire nhamba dzacho mufoni. Kwangwa chitanoiziva? Ndokwandoda kutoenda. Tinda ikoko. Mutipe nhamba tingovazivisa. Tisazonetsa mangwana. Alright. Bhudhi vataura chokwadi kuti ndakanzi ndokutokuda kuvakirwa. Vataura chokwadi bhudhi. Mishiwe. Ndokumbirawo kusenderwa nhamba. Ndokumbirawo kusenderwa nhamba. Nditsvagirawo nhamba dzakanzi nidimo. Kwani nidimo. Dzakanzi nidimo. Nidimo. What? Dzakanzi nidimo nditsvagirawo. Nidimo. WhatsApp. WhatsApp kuma contacts. WhatsApp. Right, tikaitione kuti answere phone rama muri dizve picture ramadha. Tipe nhamba iyoyo tifonere bhudha tinzwe. Tipedze nazvo kungotsvaga munhu anoita zvidhina. Anoita zvidhina izvo kumusha ikoko. Ongoita zvidhina achitotenga semeti nemawindow frame nemazenge zvatopera otogara. Tingautozotuka futi zvena Mwari kuvasiya vakadai vavabofu papapa pekutotangira totangira papa vachatosivi papa. Auma. Moyo wangu urikudza zvishuwa asi nyaya yavo it's not adding up, but nyaya moyo wangu urikudza knowing kuti she's now blind. Anoona. Hello? Hello? Hello. Hello? Hello, Maiwana? Don't Omasenda? Send WhatsApp. Alright. 0776 adzisi dzekuSA here idzi? Vari kuSouth Africa. Anenge adzisi dzekuZimbabwe here 077? What you wasenda uchiti chiko iwewe? What actually 076. Iyo yakanzi 0776. 076 Vodacom. Naiwe wasenda uchiti chiko naiwe namba dzacho. Alright, so ngaitibvise umwe 7. Auna plus 7 pamwe. Vamwe panobvisa 7 imwe chete. Vane profile picture yemurungu. Right. Adzisi 11 dzaunza.
Right. And it's true. Right. Right. Say what I still body fit WhatsApp number. Saka go ya create a phone to go ya create to. We are kunda ita fast shamari. Kunda hivi ya ukwire katuone shamari ya ukwire tuone shamari. Time ziri kufamba ya ukwire tuone. Haisizi kuti uite urema wakura ndozvongoita ndirame ndidango vabatsira because it's not easy guys wanga uchimboita zvinhu zvacho wese all of a sudden akuchatooni atingovabatsirai guys zvako avati namwari wavo izvo ativabatsirei let's just help you. Right number waiona ikuise yatifonera nhamba dzekuise Sweet. asikuita uri kuita sei Ngorizi. try it again Yaramba again. Kwandikabvisa mumwe 7. bvisa 7 wandakuudza kuti unobvisa 17 ndakunyorera wani Apo pane amanditumira pechituma maisa 47. aiwa ina 17 mira zvoni iyo yakanzi plus 27 oya plus 27 wobvisa umwe 7 plus 2762 ndo namba yacho plus 2762 111 Aisikuita futi. manje hatichazivi manje madam namba iri kunzi haipindi yabhudhi venyu regai angoita zvekusenda iri contact kwamuri vozamboita zvekudzinyora pasi ngangosenda iri contact kwavana mukadzi here mutipekana dzemukadzi wacho mukadzi wacho handina because haana mukadzi wacho ndeweikoko handina nhamba dzake andambobvira ndamuona munozane hatizvii mhaka yai madam muri kumbonamata here mumadha ikokoko because kesi yenyu is proving to be difficult every kona kunge muri kugadzirwa nasatani pese pese sendero zvekati iyo ina ma-xx ita zvekusenda pana sisinei enda pachati ravo usende nema-xx to uziyosapata fona ndopata
And even foni yavo ichatoda kusetwa zviya zvekuti kana vachiishandisa vanokwanisa kuisa mavoice commands. Ndaisa kuWhatsApp yenyu. Iyo contact uningire. Kundai ndiadmin wepano guys. So Kundai tinogara takaisa tinogara takaisa dzimwe mari pasaidi zvima 20 pounds 10 pounds mufoni yake iye kuitira kana pachida kufonwa anokwira iye ofona nemazvimakoko zvinofana kumba zviya. Ina handizvizivi nandina. Waiona contact? Yes, the same number yatanichingofona. Iri kuramba? Ya kuita kugarikwa kuna tukoni. Iri kuramba namba itry futi. Because hatikwanisi kujamba protocol ndiye mukuru kumba kwenyu. Pozongonzi vakangoonekwa pazongo vakakudai so asina chaanoziva aibude. Ameno yasisi wangu unoida yasisi wangu. Toda puteni ndo baba. Takudaka zvestand saka puteni ndo baba. Alright. Zvakoma. Uzaidza sisi zachizo zotona. Andasvika kuperegwa manje. Ndaperegwa. Maiwana. Yawanikwa. Kusodero zvenamba dzakanzi maiply. Right. Basi kendera namba dzakanzi maiply. Hello baby. Baby. Flex. What's up? No, alright. Ajana. Exactly. Ajana. The boss in the that black book. I mean, that black is black. That was sent. Oh, this way, oh, this way. That's it. That's one of the right. Right, phone is open. Right. Vana vari vega. But Hello, Makadi. hello. Makadi. Hello, Magadi. Tiripo mukutora wani vanonzi Simeli. Asi hanyu ndosati hamundizivi. Simeli. Ndosati hamundizivi. Ndauyawo ndinotaura nezvenhau yemunin'ina wenyu anonzi Memos. Asi munomuziya.
Memory. Memory mnina wenyu akaenda kuZimbabwe. All right. Muri kuziva kuti akafambire kuZimbabwe? All right. Ndakanzwa achifonera achiti ndakafambira nyaya dzekurapwa maziso here. Mamuri kuziva kuti maziso avo ane problem? Mamuri kuziva here kuti maziso avo ane problem? Handidi kudazvizivi. Vakwanisa kumbokudzai? Akambondiudza hake but akazototaura hake apa ndandisingazivi. Musingashanyirani here naye makoma muri kuSouth Africa ikoko? Alright, taitaura hedu pafoni ndizvozvo taitaura pamaWhatsApp. But angasina kuudzai kuti hatichakwanisi kuona? Akataura here. Alright, saka munhu achakwanisi kuona kuZimbabwe wakaenda kwadokta uku vakatoti achakwanisi kuti aone zvekutodaro. Saka manje vachidaro kuti achakwanisa kuti aone pobva paita confusion nekuti manje anoita sei iye zvaangashandira vana handimaona, so haachaoni poitwa sei. Saka imimi tikatega timobvunza saSisi kuti imi munoonawo kuti angabatsirikane sei, poitwa sei semunhu asingasaoni? Imi vanizvisati chacho mungati pangabatsirikana sei semunhu asisiri kuona? Apa anenge autoda rubatsiro. Saka mambotoona here kuti munomubatsirawo sei imi saSisi vacho? Mati Mamambozvifungawo here kana mbozvitaurawo sefamily kuti mobatsirawo sei saSisi vacho munina wenyu? Taitombofunga kuti tozobatanidza mari orapiswa tomurapisa maziso, zvino mari yacho manje hatina mari. Bhudhi vamo vakuru varipo kuSouth Africa ko vari kupi? Bhudhi wake vari kunhei kwaMutare. Hakuna umwe bhudhi vari kuSouth Africa here ikoko? Anouya kwaMutora. Hakuna bhudhi vamwe vari kuSouth Africa here? Panongori nei kwaMutare chete? Variko, pane vamwe variko kuSouth ikoko. Pemi muripi? Ini nditori kwaMutare ini. Muri kwaMutare? Hamusi kuSouth? Handisi kuSouth, nditori kuZimbabwe, ndiri kwaMutare. Alright. So mune nhamba dzeava vari kuSouth Africa here apa? Inini handina. Handitorina. Ndisingazivi iye wacho hamenoti anadzo here. Saka imi muri kuenda kunoona munin'ina wenyu rini saSisi muri muZimbabwe paMutare apa? Muri kuenda kunoona zvadini wedu munhu asingasaoni? Mufunge akatondifonera apa ndofuna kuswera zuro. Kana itoti arega ndide ndibatanidze mari ndiyo ndikuone. Sangwaise muchakasina kudzai? Paakauya pesa paitoenda pano zvekuma 2 weeks here mheno. Ndandisitomboziyai. Munowirirana here? Iye aipa imbozama hake foni yangu yanga isi kupinda. Ndomataurira akaita. Ini muri kwaMutare mutaundi here kana kuti kwaMutare kuMamisha? Nditori kwaMutare kuMamisha. Okay. Alright. So kuMamisha makaroorwa here Sisi? Ndakaroorwa hangu asi takasiyana. Alright. Saka mune penyu pamuri kugara? Natiki. Mune penyu pamuri kugara? Ko iko kwamunogaramo hakuna here kuti Memory anokwanisa kuti awanewo pekuti avakewo chiturunzi chake? Alright. Kunoku manje mapenzi acho anotengeswa manje. Hakuna chine kutengeswa? Anotengeswa ariko. Asiri kutengeswa hakuna?
kunokasira kutengeswa hakuna. Sai muri wechinamba nyumba kwavo kwati muri cousin sister First born. Jimmy first born. Kokuti asogara nemi papa azviti ndichanonzwa kuti zvinenge zvakadini asi ndikazi hangu iye kumba hanzi haasi kukuda here kumba kumusha kwedu kumusha kunani kune hanzvadzi nemukadzi wake. Hanzvadzi munhu akaita sei? Kune mwanakomana munhu akaita sei? Munhu anogarika naye here hanzvadzi yacho? Unoti nechei iye hake ariti iye hake anoti azaiti damboda kubocha kudidini saka asati anyatsotaura hedu kuti tinyatsonzwisana. Okay, saka kana kwahanzvadzi tinogadzina nezvekudaro ini sati mufanira handi muri mega nevana ipapo mungotora munin'ina wenyu mufanira kugara naye pachitika zvinhu zvinenge zvichiitika munoti munopaona sei? Alright, ndichaona kuti zvakadini because stendi yacho yakaita hayadiki asi pekuti azovakirawo hake pane paida wakwaenda yakaita sei. Aiwa nditoreva kuti mukafanira kugara naye imimi papasviteni yokusanogara naye zvino zvaasingachaoni manje ndinoenda kubasa anozosara naani manje nevana vakedzve handiti vana anenge vakutouya vana vapi vari kusauta kuona chavanombosara noga kusouth ikoko anenge ototora mhuri inenge odzoka kusouth anenge achagoitei vana vanorarama sei ivo mai vasingasashandi vasingasaoni. Alright. Alright. Ndichanengeri chino. Tishambotaura tinyatsonzwa iye wacho kuti ari kuda papi pashishe. Alright. Zvakanaka zvisimaitei. Ewe. Mother. Hello. Right, there is your sister. Mama kavaudza kuti zvokuvakirwa imbanje because vanotaura kuti vanotadza kuti vanozviita kuti mama akatombotaura mama kavaudza mama kavafonera zvokuti muda kuvakirwa imba. Ani iwo sisi. Pataitaura nasisi wangu tanga tichimbototaura nyaya yekuti iri pamba ipapo inini handisi kuona zvichiita because naivo vakambodzoka pamba ipapapo vakatobva zvisitori vachitoita zvekutodzingwa. Ndipo mama kavaudza kuda kuvakirwa imba. Hello, my sister. Hello. Hello, Ndopa makaudza kuda kuvakirwa imba. Infact handina kutaura izvozvo kuti ndoda kuvakirwa imba ndaingobvunza hangu kuti pamakagarawo ipapo nakule makagara sei because ndo wakazosara wakagarapo inini zvangu zvakaitika 2013 pakudhara ivo ndo vakanga vachigara ipapo nevana vavo saka ndopo waitondirondedzerawo kuti kule hazviiti kugara navo chichisoso. Yes, hello. Right. Tisiyawo maiwo sisi wenyu vari kutiwo kwavari kukurewo kumba kwenyu kubatsira cheko cheko hamuna henyu mune mwandama zvake mazvake makauya mukasafondera kana sisiko vaudza zuro uno kuti ndauya munhu atove netumisa ariko makuvu vatsanangurira izvozvi akaona kubatana kuti uchitora yamudingi nambofanira kugara naye chida kuvadzwa iyo utotaurawo zvokuti hamuna kubatana handizi kuti mamuchigara sei. Vakubhipa futi ndovafonera here kana kuti vafonere zvakaoma. Kubva last year sekusekuramakiwa
Achakunzwi? Pandisina kunzwisisa madha ndepekuti bhodhi vaive kumusha vati first born. Aiwa vati third born. No. Vati third born. Inzwai madha D. Vati John Mirai muntu. Vati first born ndiari South Africa mukomana. Then ava vari kuti ndivo first born. Musikana ava ndo first born sisava vanoteverwa neari kuSouth Africa. Uyo anga ari kutaura pafoni mukomana ndo number 3, inini number 4. Kotevera mumwe musikana ari kumashure mangu kozopedzisira ari kwandiri kuno tiri 6. Kose anga achiti bhodhi vake vari kuSouth Africa. Let's not go there. So let's not go there. Ndiwauya ukati dai. So toita sei manje the bhodhi vacho havasi kubatika kuSouth Africa saka toita sei? Toita sei bhodhi zvavasi kubatika kuSA apa tikwanisa kungoinvheta pamusha pavo. We can't. Imboitry futi kundai namba yetu. Takara Justina matinora kurita. Ndota kumerera chaiko. Imboitry futi. Ndotry. Ikuramba. Irikuramba. Kuramba. Sama Hita say, guys, what do you think we should do? Kind of number just got to India, Baba. Was apparently to contact with the snaps and Peter, do Baba member. Twitter say, to that episode 5. Embodo nambokwidza vanhu vakudze. Nai mother. Tatosvamba kustaka toita sei manje kuti zvavasiri kubatika. What do we do? Ndachatoziva because namba idzodzo todzitori mufoni mangu ndo namba dzandaishandisa kutaura navo. Ndisingazivi kuti vanenge vachichinjawo malaini here kana kuti chii, but ndo namba dzandinadzo idzodzo. Vane WhatsApp? Havana WhatsApp. Havana WhatsApp zvichireva kuti pamwe neimwe nzira kana vanenge vakatobhozi zvinhu zvacho zvavo zvacho ivo bhodhi vangu vachivava asina zvakangota sezvakangodhakwa zvinhu zvacho. Ndaperegwa. Saka poitwa sei, what's the way forward now? Toita sei bhodhi vadiki vari kuzviziva, sisi vakuru vazviziva, tojamba here bhodhi vakura? Ndikubvunza madha imimi, toita sei tojamba here bhodhi vakura? Kana zvichingoita taingozovazivisa. Hazvizonetsi here mangwana, hazvizonetsi here kuti akavakira muyadhi mangu. Iyadhi yavanika kuti iyadhi yakuka. Ndisina kuudzwa. Handaichitongozoti pamwe ndandogona kumbozozama kuti pamwe damangwana tomboramba tichidzitira. But hatikanambi tichangovira panyaya yenyu madhaka. Tinoda kuita move on. Takatomiswa nenyaya idzodzo nevanhu venyu vasingabatika. Hani munoona, hatingarambi takamira panyaya 1 this is the longest nyaya taita pano padhaya. Tikaita tatopedza nayo, takutoenda kune imwe. Ko kuti muinde kumusha muinde kwasabhuka zviti. Ndokwanisa. Mochikwanisa kufamba imeni padhuze pamusha penyu nekwamuriko. Muchida kumusha, manje hanzvadzi atanonga ariko next week. Moenda kwasabhuku. Because ndikuona soti zvinozonetsa. Guys, let's be realistic panapa. First born anove ndiye baba vemusha haana kuudzwa.
pozongoonekwa pangonzi pave nechibuilding chiripo kwanzi esisi vakazodzoka pasina sei yake anogona kuya kachipwanya chatagona hapana kuti makataura nani. Saka mukuru hadzii musoro mudiki ndero dzaya musoro vese ndozovapatsanura ndinde kutozovapatsanura vachitorwa pamba ipapo handiti mazviona ndozvandiri kutira kuavoida izvozvo kuti panozomuka futi ndewe pamushapo panozomuka futi ndewe because zvakafanana nokuti guys muyadhi mangu ndokuona mangoiswa chistructure guys ndisina kuudzwa chero uri mukadzi wacho kana usina kuudzwa zvinonetsa guys ndisati kuda consent yabhuta kuti aiwa shuwa mudiki anoda kuziva aiwa kana muchivabatsira vabatsirei zvenyu anoona then muchisimuka maenda kwasabhuku unopirwa kunzi nyaya yakamira yakadai achiziva zviri kuitika anoona then potangu chinaya chikapwanyiwa ichi todini sabhuku ana basa anongoudzwa but andadza vanhu vakatokosha kuti vaudzwe first ndiyo munhu akatokoshwa iyeyo because tinenge tati munenge toita kudherera chero chavo guys kudherera musha wavanhu kudherera chero chavo anotosvanzi iwe wakabhadhagwa mari mudiki uyu ndiwe wakabhadhagwa mari iwewe pasina mari yabhadhagwa mowa uchinzi yapwanywa imba itozodii vanogodzera ndinavo kupi naililiyo uchida kuti vanorovana everyday vanhu vachibata vanogodzera kupi this is a danger guys ikozi dangerous killing me. Mother, moja makuita ndakupa itaski panapa. Kwira ibhazi mende kumusha. Andika chinda kwa sabhuku. Motara na sabhuku. Andi kana agona kupa ipake. Anjadzi yenyu sezvo yati ndinogona kubatsira kuclear. Clear. Because ndikutoona pamusha penya pa mwa tisa kubata moyo. Pane yapakaita disaster panofiwa. Mukuru asingazivi panozofiwa zviti. Zvakufanana kuti baba vafanisa loja mumba mukadzi asingazvizivi. Anoona ndoona mumba mangu ndopinda ndoona pakaiswa loja rechikadzi. Baba voti ndakafanisa sisava mumba guys imi. Ndozvatinoda kuita panapa. Hazvibudi. Saka mimba dzamochikwira the quicker you do this the better. Tumochikwira munogona kuenda kuseri mukadzoka zvenyu manheru. Mochita kumusha uko munotsara na ndikiri na sabhuku munotsanangura sabhuku kana sabhuku achifonera gadzi yenyu muripo mofonero andika anzi sisimene vaisei pahold vagadzisana ikoko vanogadzisana sei ndosaka ndakuti ngavaende kwasabhuku vafambire stendi kwasabhuku ndozvakutove ivo ngavachambira stendi yavo kwasabhuku stendi kwasabhuku then isisi chivatenge chizogumagumba mari yekuunganidza iyo sabhuku anjadzi dzinenge chiclear payadhi imi kana maenda kwasabhuku imimi mother motipawo nhamba dzasabhuku toda kutaura sabhuku motiudzawo muri kwasabhuku toda kutaura sabhuku tinze sabhuku anoti chii alright so mochitodzifambira takumboisa nyaya yenyu pahold mufambire nyaya dzokwasabhuku imimi then you come back to us modzati sabhuku ati chii alright ende musimuka madza tangai mambonamata isezvezvo pane mweya iri kuvhara zvinhu zvenyu pane mweya iri kuvhara chako isingadi chinhu chakanaka handisi kuti mweya wacho unoda kuti muite sei hanimaona hazvisi normal everywhere zvese zviri kunoti mba hanimaona so imbonamata ichimege chako kutombotaura namwari wenyu tombochemera mwari wenyu chako simukai muchisati mafamba simukai muende kutaura sabhuku motarisa moni panhamba dzasabhuku munomutsanangurira nyaya yenyu mamiriro yakaita mukumbira pakona pise kungoti mukwanise kugara but still tine mukazowana pekugara amozogodawo chimundawo chokuti munozogodawo chibage chenyu chekuti munogochwawo sezvo mune mari pamusha penyu hanimaona monotaura nasabhuku muri mwana wemunharaunda anokupai stand anokupai no iko zvino vana vari kusouth africa ngavambotanga vawana pekugara ivo zvevana vatori noti vari kumirira kuenda kureview saka zvevana vatori right kusouth africa ikoko ivo ngavambofambira nyaya yestand vawane stand handitika vawana yestand vanayo yebhasi don't worry ini ndichivati simukai ndiri kuziva kuti mari yebhasi vanayo ndichivati simukai ndiri kuziva kuti mari yebhasi vanayo otherwise mari $5 kuenda kwavanenge vachienda $10 anomaona vosvika vonotoona sabhuku vaya votaura nasabhuku vogadzisigwa nasabhuku vona kana kuchinzi vanopiwa nasabhuku vona tototi tororonga tichiziva vana zvava zvakaziva kuti vazongosimuka kana vachiuya kwatotanga kuvako kwatovakwa kuti vazopinda mumba mavo imomo pane pekugara at least zvimwe vanozokiyakiya vavapo at least chiri important pekuvata ndo chiri important pekugara
vakauya ukananga kugara aiwa vana vavo vakura komana vana upusa vana vavo vane vana vakakrostaff vakatongwara vana vakazongouya vakatanga kuti panotanga kutoitwa mabhinda uko vana ivo vanogona kuzosumudza mai vavo vanokutengesa nekuita zvimwe zviri kutoti pandozogaika zvakanaka anomaona ndokugadzisana izvo ratove drama guys ava vana ratove drama chairo ngavatitoenda kwasabhuku vafambire state anomaona saka madha tamaitira kunzwa kwamuri imimi the quicker yamunofambisa zvinhu zvenyu the quicker yamunogona kudzoka back kunotoita sei chitosimukai mutsvage munhu fambai muende kuno vanofamba nemunhu havafambi vega flo madhuve vane munhu vanofamba nevanhu havafambi vega vaone kufamba vega vane munhu vanofamba naye saka mupotobetera munhu wenyu yaya motokwira mukaenda kusei munodzoka manheru harare nepamutarara munoona sabhuku handisi maona motaura sabhuku arito kana aripo kana mune nhamba tikosati avata kufonda kuti muwane ariko muwana isabhuku musvike motaura sabhuku moonekwa kuti mawanikwa peni podai tisewo chiro takaisawo 2 rooms chaidzo munowana pekutangira saka murigai kuchadhileya kana kunonoka tiri muri kuda rubatsiro rwevana vezimbabwe handika tichitaisa izvozvo pekugara pakakosha madha zvimwe muchazoona kuti kana mune pekugara zvimwe zvise zvinozoita zvega mave nepekugara vana pamusha munotsvaka kutoti mabhindo kekutengesa rashuga nachi zvikatofaya mukatozoshamisika muripo zvikoro hazvinetse vana vanoti paunderstand life yedu yachinja mai vedu havachaoni vari kuenda kuchikoro vanhu ndozvatovepo vanoadjusta vana chikuru vachienda kuchikoro vahomba vakwako vapinza mubhimu voenda mberi nechikoro vari mubhimu zvinoita hapana tisingaiti zvinoita saizvizvo ngatimboita tifambire izvozvo asi pane chandatoona vanhu chandoda kukuudzai semunini wangu musati maenda kana zvinhu zvakanaka paya musarase hama itsinze dziti makanga mazvidistensa imimi from hama dzenyu pazvinhu pazvanga zvakanaka manga makuita zvinhu zvenyu mega nevana venyu kukoko hama manga musisina kana shungu nadzo mukaisotarisa chaivo chakukava chaivo chaivo nehama muri ma40s mese zvokuti pane pambotopota muchiita muchidzoredzerana so mapapasisira yanga anga mazvake kana zvinhu zvakanaka paya ngatisegei tine kuti takukama nawo kuti padhuze makadii muriko here just kungokipa pazvinhu panoitika zvinhu zvakafanira ichi mangwana kuitira kuti vanhu vagone kupindirawo alright iripo chitaisa izvozvo alright sure yapakaipa chiregai tichitongorega vainde kuningikiri vatoenda kwamutare kwacho ngativabatsirei guys ngatichitongovabatsirai zvinhu zvakawanda tingatoti mune family dynamics ende zvinhu zvakutongopedza pachena pavanga vari kuSouth Africa uko pavanga vari kuSouth Africa andimaona vanga vari munhu aitogara vanga vakatokanganwa kuti kune vamwe vanhu variko mukotisasisi vavo chaivo chaivo matauriro avaita munotoona mwana ngakutoita life yake nevana vake kana kutoudza hama ndandichaona muona kuti vari kuti ndakaudzwa suro uno but vane 2 weeks vari kuZimbabwe kuti handichaoni vane 2 weeks variko kureva kuti panga pane zvanga zvichitoitika ipapapa handimaona so hatichikurudziri guys nokuti panguva yekuti zvaoma kudai wakuda rubatsiro vanhu vanomira kure handimaona vanomira kure and then zero so imi vachiri kuona imi vachiri kunakirwa nelife vachiri kuita zvakanaka handitika I know chengeto ndotozviziva families from hell are there zviri kwese kwese zvazviya but mufamily hauzoshaya one sisi kana one munin'ina wokuti unopira because ukatarisa even pamunin'ina wavo wavari ushu vaitoti ndakangogara zvangu hakutoiti kugara saka kureva kuti iyi family yese so hazvizodi hatisege kuti kureva mukuru vangu ngativaka neizvo zvinovaka family dynamics dzitoriko kwedu asi uriko wanoziva kuti ningi ndinaye one wanotoziva kuti ningi ushu tinototaurawo tichitoudzana kuti uri kuonawo zvikuita totoziva mufamily munotoita one black sheep of the family irimo munotori ne1 black sheep of the family itorimo kumafamily even kwedu kudai totoziva kuti ningi asi ari mwana wamai vedu totomuda akadaro mwana wamai vedu totomuda totoziva maweakness takatoudzana kuti muri kuona uyu weakness yedu ukamona kauya kwauri achida kuti avoida because tinotori naye mufamily kwedu one tisi tingori 4 anoda kuenda kuna uyu onotaura obva oenda kuna uyu onotaura vamwe obva totomuziva takatomudzidza totomuziva unhu hwake takatoudzana kuti mukatomona atanga kuuya don't entertain we don't entertain and takazvika pendakaenda kuzobebebe ndakashamba kutozomudza chokwadi kuti iwe ndiwe black sheep yefamily kana uchida unoenda uku une uchidei uku
zvauri kunosvika unotaura kwausina kutumwa zvausina kunzi utaure kunenge uchitaurirei zvawaudzwa nauyu sei uchinotaura kuna uyu takashamba kuti tozomuudza she knows saka totozivana mumadynamics mafamily zvitorimo everywhere there is one black sheep of the family irimo black sheep of the family kudhara tikura ndinidaive black sheep of the family shokandichakanaka guys shokandichakanaka kudhara tikura ndinandiri black sheep of the family because ndinande musika wamwe wese vari makulukuluka vavari makulukulu vamwe vese ini ndinaita musika waka andimoni saka ndindainetsa vabereki vachiripo ndindainetsa ndichigara ndinagara chirohwaka saka ndinandiri black sheep of the family asi ndazokura iko zvino taanaye takumuona tinaye black sheep tomuda zvisingaiti ende tinotomira neni tinotomubatsira but tinotoziva pekuavoida kuti akatanga weakness yake totoiziva akatotanga izvi tifuratirai because munodhumanisa musoro nemunhu wani chichidhuma zvacho musoro achikudhumanzai musoro akabva paunodai untaura kwasina kusara akabva apachishandudza zvinona taakumuziva so patangomudzidza tikangoudzana hatichina problem taakuziva eri yatoziva kuti vanhu vanotiromera ignore tomudza satiri kudzwa izvi tovanga pamafoni kuti watanga tikangodaro kuti ndatanga chiti watanga ndatanga chisaka ina chitokuudza kuti usandiudzako kana dzidza vamwe usandiudza tatopedza naye akuzviziva so ndo zvinoda ngoitwa izvo arimo mufamily taura chokwadi hakuna family yega ine yayo black sheep of the family so ivo vanfange vanga vari black sheep of the family because hauzoshayiwi one hauzoshayi ini ndichitaura naye munhu wangu ndichitaura naye yake ndotoziva kuti ndotaura naye dzipi kwenza asingatauri naye kwenza ndotaura naye ndotoziva kuti idzi no idzi dzikani idzi yes ndotoziva because munhu anoda kungomwashuka haadzive kugumira anongomwashuka izvi zvino ndakaenda kumba nyaya dzose dzevanhu vese vekumarai but ndosvikoudzwa naiye ndianenge achitiudza kuti handizvaanoda anoda idzodzo hanimaona nyaya dzavanhu vamwe mocho hautovazivi vakasara muya hautovaziva haunei navo hanimaona saka panonetsa ipapo saka just know avoid totomudenda pana kuti tingamurasira ndiyo munhu wedu yokutodaro handitika asi toza pekuavoida kwaina ndaundatadza but they hate me panenge pane nyaya there will be something ende chokura was the black sheep ndindaine black sheep because uyu vari kutodza vana uyu jesu tumtuatisonina chindinandiri black sheep asi zvakazodi zvakaodarika so guys shuwachizera nditogara chingomudza waniye anotozviziva asi guwa totozviziva toita majokes tichitowanza aripo tichitomudza chokwadi tichitomuudza chokwadi anotozviziva kuti animaona so guys me zvanhasi ndainine kugym guys because this was weekend I never did any gym. Are you selling my jumper yamakapfeka here? Which jumper? Itracksuit iyi ndakapfeka isi jumper itracksuit ndakatopfeka nyaya yamadzimai ndataura kudhara kuti kwanzi tisada ingada player audio ranzimbomirai nyaya yakupolisi ndataura wani nyaya yataurwa pano kuti kwanzi kune nyaya yepolisi ndaplayer audio and manzwa audio tichiri player dai guys you heard me playing the audio manzwa wani chara zveaudio kwa iri kupolisi nyaya iyi nyaya iri kunzi iri kupolisi nyaya iyo nyaya yacho iri kunzi iri kupolisi inotori nemaemail ana mai verenga yemen tarisai mega izvo mubona email yavo ndimai axulia mnangagwaka iemail kai right so inyaya hombe but iri kunzimbomira kutaura because kwaiya police is investigating ndosaka ndasiya right so guys regai ndimbomanya kugym kwai zviri upside down iwo unozodai so kana ndakaita upside down torasinjitozotendeudza kudai uona andika sai guys ndakunda kugym ati tozodzoka time tichatodzoka nenyaya yematoxic family members guys tingavati toxic here kana tikati ndoma black sheep atingavati toxic black sheep of the family because tikati toxic titonge takuvarama hanimona hatisi kuvarama tovada
asi kuti anenge achingori neerawo ndozvaanenge ari ndozvaanenge achingovewo. Guys, makora muchingondibvunza kuti audio ndaplaya audio pano muziterera live ndaplaya audio kudhara ndotanga futi kuti 1 kutanga chingoplaya zviva audio inamboplaya audio ingandaplaya audio 1 issue taswera maswera nhau iyi yakaiswa kupolisi iyo yakaiswa kupolisi investigation saka dambudziko riripo ndiri kuti weinvestigation haasati anyatso iyo nyaya iyi ndikukuudzai ini ndingoti audio iyo madetails ndokumupa madetails nhasi akamuka akati isai audio ndikaisa audio saka chiri kundinetsa ndechekuti havasati vamubata apa munhu wacho ndichiri kungotaura naye izvezvo kungotaura kungoti hamari ndatuma mwana atopinda kuenda kuHarare kuti anotora mari akuisirei investigation vari kundinonokera kuzi pinhingi madetails angu vanawo nefone number dzemwana vanadzo saka tinototya kuti mwana ndigona kuenda pariski timukuzviwa. Saka police investigations police musiyo anandakamboita kuzanangoiplaya musiyo anangoplaya nyaya yacho paya zvino yakazoti musiyo yakazoti ndobva yaenda police CID iyo yakunzi investigations saka totombomirira investigations dzachona idzodzo honeymoon. So guys, me, I'm going broken families. I think yes, Farmer Girl, you are right, Farmer Girl. We need to bring a topic against broken families. To your family of broken families. Maybe guys, so let's go back to our topic, Santika. My broken families, my toxic mothers, toxic fathers, nyaya dzakadai dzinoitwa sei nyaya dzengozi we go back to those stories as well. Tirimo mukati menyaya dzevanhu. Mpota kataura kudhara one we spoke about that kudhara tikatoita condolences pano tikatopane update guys mutera idzokera page mutazanya yacho dzinenge dziripo tikatotaura kudhara zvese tikatotaura one pano tikatoti ato body yatoenda kumusha body yatakurwa yada takapa feedback yese guys dzokera kumasure feedback dzinenge dziripo hapana nyaya tingaburika kupa feedback tinotosiya feedback iripo tikatotaura akatondiyi akaurawa tikatopa feedback zvakawanda zviripo nyaya owen iripo tikambomirira kuenda kwavakaita kukoti hanzi iri kuitwa naye ati yakachinjwa advocate saka tichakupai zvizere kana yapedza panenge uri nekuti vaenda kunoona advocate munyuwani pakaiswa mapepa pakadii tichambokuzokudza kuti iri kunzi kudini. So guys right now regai ndinde kugym ndozokuonai paleta. Bye bye.